kunyara shekunga timbo iri mubhazi iri kuziya kuti ndini ndega imbwa muno mubhazi kondanishaitorere chifuri takamukadzi kacho kanenge newo ndanyara zvisingaita mai zvinopane budika ipapo zvakaoma zvakaoma idisaster chaiyo disaster chaiyo chaiyo zvakaoma maiwe zvinokakadzoka pakare ipapa ndonyarira pai ndonyarira pai Hello? Chiponda moyo. Chishuga shuga. Ndivyo. Ah, vapo. Ah, vapo vachira vari po ndikafarisa kudai zvakaita tukire. Sora sei aiona singatimbona na chamari. Ii ndabodikita, ndabodikita. Kuti chubu. Eh? Kuti chubu. Ah, ndabodikita, ndabodikita. Nguwani, unupeza basa mwai. Haya wana wadikita wemi. Kuti chobu. Do. Ma, uzanchai itaka, dino saina mapepa iwa ayuandi. Do, meka shua kuti, kuti asiwa. Ayo, anasi. That's another bus. I'll make sure to know my sign and don't go. All right, it's okay. All right, bye. I'm not going to phone you. I don't know what to do with the common sea boy found. As much as I said, I say, I'm going to say, I don't know what to do.